Woti ka voice kacho kanenge mukadzi kanenge katswindira ukutadza kubudisa ka face kako tingotyoti ndinenge dhodhi isatindi inenge duzhiyo pamwe tochikawo mfana wangu kwete kuti tochika ka voice kako ako uchisa ka DC wewe mfana ndopindura kana wadisa ka 3 ka DC ke piece ke munhu akunwa mafisizi mfana iwe ka DC kako akuna DC rakadaro wauya ne peace mununguna wauya ne peace mununguna akuna DC rakadaro that's a miss mununguna batidza kamera kana wakapenga bakidza kamera iwe hurewe mana we mata bakidza kamera kana wakapenga bakidza kamera kana wakapenga bakidza kamera boys kana wakapenga ngabakidze kamera mata we so mpade wewe haulakana isong mpade wewe after isong madede ikatukuverengere ndine inonzi wompovo ndino inonzi bhai ndino inonzi fadza madzimai mulengende ndine wangu ndewangu mfana wangu ukunzwa ire mira nde wangu isong yako yanofunga kuti hiti wewe ndataura ndozoradza kuti uri mata unofunga kuti hiti wewe ndio unofunga kuti hiti pasong yayo asiba hiti isa movement mfana ukaverenga kana comment section inokuudza ndokuuraya paground nepasocial media ndakakumhanyisa kupekedzera angu munhu mutapa madedido hauimbe kana ndiripo mfana wangu unotomisa kamboro kako madedido kwete kumisa mukambo mfana iwewe ndida kudzisa kuimba mfana kune mahitsa api kwewewe verenga mahitsa acho tiverengero mahitsa una kana hure racho right indiri nani ndine hure ndine benzi iyo unei unongori netindi inenge duzhi mfana une tindi inenge duzhi isa kamera iwe tone background yepauri mfana ndogara kumiri kwasamora madedido ndokumanyane kamera musha wese madedido ukona gedhero madedido rinofurwa negedhero ndakashanda mfano wangu ndakashevenza wona uri kurocha kumiri eka kumiri kwasamora iwe unogara pai chitunguiza unemba unonyebera vanhu kuti unemba iwewe iyo mota ye16,000 iyo mhata unei ndatidzo zvauinazvo rombe une pitani yese kutambudzika yekurara pasi wakatorerwa mukadzi ubva watorerwa mubhedha nemubhedha vatezvara vakakupa mukadzi ndobva vakupa mubhedha ndobva vauya vachitora futi mukadzi wavo nemubhedha unei madedido isa kamera tokumbira kuona kamera una pesi netindia inenge duzhiri musoro iyi inenge achita madodo azviduire tindi akadaro wagarozombacharwa temporary chidzwai boys zvakaitika nezuro vacho vaiziva nevakuhwa vaiziva right vadetido akadisira message boys hatimodzi amadetido akatorwa peji rake nagora ndakazonopinda mulive here namukoma nakalaza naenzo chichipa chitorwa nyaya yemufana yepeji tese kaisusu hatizoti kana nekutakanisa nemunhu nepari kutaurwa nyaya yepeji raakatorerwa totanga kungoita sekudziisa wese tatosimbisa kuti aiwa gora ane problemu iwewe kachitovatanga rakoti unogona kumboregaudza nyaya yangu nhasi wese asi tatoziya ndo zvamanga makamirira waiziva isusu katotaiwa mufana ngaadzoserwe peji rani mufana ngaadzoserwe peji rake chichi mufana uya manje akumisira kasoro andoona ndiri kwaSimplex nezuro Simplex anga ari palive iyoyo mufana akutofonera Simplex achitoti ndikakuswa mamisa ulengende wauinaye papo Simplex iyo mbangoti vamwe hapana aona ako ndione musoro yauya ndione kala yeduzhiya yamusoro ndione ako ndiko tindiya yemusoro yaya inenge ningirikini unge nhopi izoti mfana wangu boyeri akutonzanzi
yakuno inini ticha wako murairidzi jewa unodedza madedziro awo aida kuita iwayo kubva wamiswa iwewe pakuti wanganga wakanganwa kuti uri kapurezidendi kekumuvhmendi rako. Ini futi ndiri purezidendi wekumuvhmendi rani oise sano vanenge vachipenga womuita mutazi kubva matobloka. Ini panapo pane inonzi pane system iyo inonzi blocktech pane system yatiri kuti izo blocktech oise mufano yapinda mustudio ka nditoti pamwe kamadedido pamwe auya kuda kuzikonyorerwa imwe ataki majapanese kuzapana kaiona kuti ticha vako unozviziva saka unofana kungobatika chero vanhu vakakunyarira pasocial media wewe unofana kungobatika. Mufana uya